kuhotel. Kasiro katinoita mautensils. Mawaita anotoziva kuti munhu uyu asati apedza. Kapeterwa kakaitwa jira naJesu. Waingoratidza kuti handisati ndapedza. Kuzvipedza kwaJesu kutsamura gore mangwanani akanaka. Ouya panyika yakatukwa. Ari mukati mechadenga. Amira mukati mechadenga. Rangu Bhaibheri rinoti kumira kwaJesu mukati mechadenga. Akatarisa vagere panyika. Rega uone zvichaitika panyika. Ipapa panyika yakatukwa. Ava vatsvene vakamira vakaonekwa naIsaya. Hanzi vachidedzera kuti uyu ndiye Mwari woruponeso rwedu. Watanga takamirira kwamakore mazhinji. Vamwe vachiita kutibuka kubuda mukati memarinda. Vane miri mitsva. Hanzi pashoma napashoma. Tokumbana mukati mechadenga. Ipapo tori kutega rwiyo rwewakadzikinurwa. Rusingagone kunzwiswa kana kuimbwa nengirozi. But runoimbwa kogane wakadzikinurwa. Vanoziva pawakapfuura napo. Ndo panozonzi nazvakazarurwa chapter 7. Mubvunzo ngirozi ichibvunza ndivanani kwava. Zikanzi ava ndiwo. Wakabva mukushungurudzwa nekutambudzwa. Iko zvino vamira pamberi paMwari. Mwari uyu haana nyadzi kuti anzi Mwari wavo. Nokuti Mwari uyu une zvikuru zvaakaita mavari. Haasati apedza nesu kusvikira zuva raachazviita. Hama mudikamu. Haasati apedza newe kusvikira azviita. Wanga wafungire here kuti hauchaponeseka? Wanga wafunge here kuti kudzika kwako mumatope ezvivi hazvichaita kuti ugoneke? Wanga waitwa sei nenyika iyi? Yanga yakusvitsa papi mukusuduruka kubva pana Mwari? Wanga wanzi kudii nevanhu? Wanga uri kunze here nevanhu? Haiwa, taipenyi munongouyo kuchechi kuti dziisa isu tichaenda. Ndozvaunga waudzwa. Nyika yanga yechiti here waramwiwa newekutenda chiuya kuno tifare. Wanga wasudurudza here Mwari muupenyu hwako? Jesu haana zvaanga achareva here muupenyu hwako? I have good news for you. Where sin shouts, the cross thunders. Where sin deforms, the cross transforms. Where sin degrades, the cross upgrades. Where sin brings its lie and confuses us, the cross heralds its truth. Kuna Jesu ane hanya newe, ane hanya newe. Dai tamutendera apedza zvaari kuda mauri nemandiri. Dai tamupa mukana. Inzwa kamwanasikana. Nyika ine tunhu twayo. Nyika inokufurira. Ende nyika inorwadzisa. To a point yekuti unoti kupedza nguva kuzvichengetedza nekuzvibata. Mutendere apedze newe. Inzwa kajaya. Shamwari dzinenge dzine hanya newe dzakawandisa. Zinoti uya kuno tivaraidzane. Chiuya tifare. Kuchembera kunouya. Wosakadzwa, wopedzwa, woshungurudzwa, wosiiwa usina chimbiro chinoyemurika. Ndo zvinoita nyika. But kuna Jesu asati apedza newe. Jesu uyu anga achiti chiuya. Dzoka zvimuruoko rwake. Nekuti mukundi nomukuriri. Haungamupe here mukana. Nai baba. Manga mafungira kuti mukaenda nenyika mombofara, mombopeperetswa nemhepo yemafaro. Nokuti kune shasha dzinofara. Dzichidedzera kuti kana ndirini faromita yangu inofanira kugara yakaguma. Faromita kuguma kuti gu. Vachifara.
vakabuda nekugango, vakaenda kumuzinda, vakaenda kumabvunatu, vakaenda kumagarakuni, vakabuda nekuzvihuta, vachifara. Ndozvinoita nyika. Wanga wafungira kuti hauchagona kugashirika kuna Mwari? Kuna Jesu anoti chidzoka. Inzwai mai. Ameno kwamanga maendeswa nenyika. But kuna asati apedza nemi. Kusvikira zvaitika mangwanani akanaka. Patichaverengwa paboka iri rinonzi ava ndivanani. Zvonzi ndivo. Haungadi here kuva paboka iro richanzi ndivo. Toda kukumbira Pastor Mutimwi vachiuya kuno mberi tichipedzisa nyaya yedu. Toda kuti vatinamatire. Haasati apedza newe. Haasati apedza newe. Simba matiri hamuna, but Jesu une simba iri. Hatingakutarisi uchitsakatika, hatingakutarisi uchirova, hatingakutarisi nyika ichikushungurudza yonokukanda unhu hwasatani akakushandisa akakupedza anosundira uko. But kuna Jesu anotigashira zvatiri izvozvo, otipa simba idzva, otanga kufamba nesu, achitibetsera pakushayiwa kwedu simba. Mutendere apedzise zvaakatanga mauri, ndimutendere apedzise zvaakatanga mandiri, nekuti tiri kuda kuzova pamwe chete. Tichazivana vana vaMwari, tichadeedzera taponeswa, are free at last, are saved by grace. Zvichaitika, zvichiri kuitika, kuti iwewe neni tive paboka iroro. Zvichiri kuitika. Utano hwapera wakupeperetswa nemhepo. Guma guruva udzoke kuna Mwari wako. Pasisina chinoyamurika pauri. Dzedzereka uchiuya kuna Mwari wako. Kuna Jesu kunodzokewa hama vadikani, nokuti musa hausati wapfigwa. Rega kurera izwi iro rinobva kuna Satani sezvaita kuna Joshua. But Jesu ati iye chitsiga chakabvutwa muchoto, chakabvutwa chikadzimwa, kubaka kukapera, pisi yakasara ikararama. Ndo zvauri, ndo zvandiri. Uri dombo risina chimiro, but muvezi wedu ari kutida kudenga. Mutendere aveze zvaari kuda. Ari kuona muparidzi mauri, ari kuona mudzidzisi mauri, ari kuona muimbi nomuimbisi mauri, ari kuona munhu ane chipo chehospitality, ari kuona munhu ane chipo chereconciliation, ari kuona zvakanaka zviri mauri. Chimutendera apedzese, nokuti ari kutida kudenga. Pachafarwa vana vaMwari, pachafarwa kudenga. Dai idzi pfungwa dzinenge dzichiri kuyeuka, patambopfuura napo, but anenge azvidziva. Taakutongoona kuti taako kudenga. Awa mazwi okuti tapinda yepanyika hapana. Tapinda ichashanda kudenga, nekuti kunenge kukapindiwa. Tomo mazita amatsva, vana nhamo inesu, vana mupinyi wasotoka, vana homu yareruka, vana matinyanya, vana muchaneta, vana hezvo, vana urwo, aka, ichi, zvadzima, mazita amatsva. Achatipa kodzero yekudya mashizha emuti weupenyu anorapa ndudzi. Iye Jesu ari pakati pedu. Tichaperekedza gwayana kwose kwarinoenda. Tabva panyika yakatukwa. Panogona kubvikika panyika ino yakatukwa, kana kusangana nezvingasanganikwe neshamwari yaJesu panyika yakatukwa. But hazvidzivisi the great reunion.
chaari kutsvaka Jesu ndechekudzoka kwako nekudzoka kwangu mumaoko ake kuti apedzise zvaakatanga. Ndine boka iri. Reva Mwari kuti mufundisika Pastor Mutimwe usati wanamata. Inini kai ndatonyatsoona kuti ndanga ndabva mumaoko make asati apedza nini. Ndipei mukana ndidzoke mumaoko make apedzese zvaari kuda mandiri nekuti denga ndiri kuida. Pane kunge kwaendwa zveshuwa neniwo ndandabvuma kuti hazvichaita, but ndoda kukuudza kuti zvinoita. Kudzoka mumaoko omuiti wako, iye opedzesa zvaari kuda mauri. Ndoo boka rekutanga. Vari peri vakadaro, tisingapedze nguva, simuke netsoka dzavo vauye kuno mberi. Vari peri vakadaro, ndoo boka rekutanga randino respecta, rinoti iro inini ndiri kunyatsoona kuti pane ndanga ndatobva zveshuwa, hamene zvakaitika ndanga ndabva mumaoko aMwari wangu, vandoda kudzoka mumaoko aMwari wangu, mumaoko omuiti wangu, apedzese zvaari kuda mandiri nekuti denga ndiri kurida. Ndo boka rekutanga. Vandokumbira kuti unosimuka pauri, ufamba netsoka dzako, ouya kuno mberi. Iyi hainyadzisi, ishoko rakanaka kwauri. Muchiimbisa 97 pasi pasi, ndo boka rekutanga randino respecta iroro. Revakadaro, vamwe vakamboshumira, vamwe vanga vasina kumboshumira, but mukana watiri kupanana. Simuka netsoka dzako, ufambe uye kuno mberi. Jesu aponesa irosho. Vachiri pere vakagara, achiri pere umwe ari kutarisa upenyu hwake, ari kuti mangwanani ndiri kuona zvandiri Mwari, pedzesai mandiri nekuti hamusati mapedza neni. Chifamba uye kuno mberi. Hautauri kwawanga wawa nezvawakaita, no. Kudzoka mumaoko omuiti wako, dzoka mumaoko omuiti wako, dzoka apedzese zvaakatanga. Chidzoka kamudikako, kunodzokewa kuna Mwari. Dzoka mumaoko aMesiyasi, dzoka muruoko rwomusiki, dzoka kuchanzinasi, dzoka mutsa usati wapfigwa, dzoka kani mudikamu, mutsa unopfigwa. Nyasha dzakarembera nhasi, mangwana kuseri kwacho kune hasha. Ndekuna Jesu kunodzokewa, ndekuna Jesu kunowiwa, ndekuna Jesu muregereri wezvivi. Famba uye kuna Jesu. Chiuya kuna Jesu. Ndanzwa kunakisa pamusoro paJesu anoponesa. Chiuya kamudikamu, wotsakatika here, worova here, chimiro chaKristu chotsakatika here. Jesu anga achikuda mangwanani, hana iri kurova nyadzi dziripo nezvandakaita nekwandakasvika. Vanhu vachati kudiko kana ndikaenda mberi kunonamatirwa? Vanhu havazoseka. Vanhu ndo vanogona kuseka, vanhu ndo vanogona kutaura, but kudenga kune nhaurwa yakanaka. Uya kuna Mwari wako, famba uye kune vamwe. Chifamba rwiyo urwu rwerukuriro kuna Jesu anoponesa. Mudikamu, pakupedzisira sangano panodaro pane vanoti ndirimo munzira mufundisi, dai Mwari akaramba achindishanda kusvikira kuda kwake kwazadzikisika, ngaaramba achindishanda. Pano nepapo
ndinogona kuputsa ndapingirishwa, meso angu aona madzerere. Jesu ngaandipe simba. Jesu ngaandipe simba. Ndirambe ndiripo munzira iyi. Hazvinei kuti chauya chii, ngaandipe simba rekuramba ndichinanavira chakavanzika chokunamata. Simuka netsoka dzako pauri ipapo. Toda kuzonopa Pastor mukana. Baba vedu vari kumusha wekumusoro kudenga, muponesi wedu Jesu, Mwari mweya mutsvene, mudzikinuri wavatadzi, toda kuuya pamberi penyu zvakare panguva dzino. Tinokutendai nekutaura nesu, tinokutendai nekuswedera pedyo nesu, tinokutendai nekutishanyira kwamaita zuva ranhasi, tinokutendai nekutirera, tigokutendai nekutirwira kubva muhondo zhinji dzaitsvaga kutiparadza. Panguva dzino dzezuva ranhasi, toda kukutendai nemutauri wamatitumira. Muropafadzei pakushanda nemi kwaaita. Mutungamirirei, mumuitire zvakanaka. Toda kukutendai neshoko rabuda kubva kwamuri, muchitsvaga kutiponesa. Panguva dzino Mwari, tauya pamberi penyu sevana venyu. Tinoziva nzira dzatanga tatora, madecisions anga aitwa, uye kuperera kwevana venyu pamberi penyu. Pane vauya kuno mberi pakudaidza kwenyu, vauya kuzozvipira kwamuri. Munoziva kupumhuka kwavo, munoziva nzira dzavanga vatora. Mwari, vagamuchirei, munyore mazita avo pamunonyora vatsvene. Vamira pamberi pedu sekunge vamira pamberi pavanhu, asi vauya kuzozviratidza kwamuri, Mwari anoponesa. Chivagamuchirai, muvaponese. Shandai pavari kusvika vaponeswa, mazita avo anyorwa pane avanoera. Toda kukutendai nesangano rasimuka. Tinotenda neshoko ramataura ratisumudza. Taakuisa upenyu hwedu Mwari mukati meruoko rwenyu. Tikomborerei, mutiitire zvakanaka. Kupumhuka kwedu Mwari, vamwe tanga tazvipira kunofa, vamwe tanga taakusvika pachimiro even chekuzvisungirira, tichifungidzira kuti Mwari hamuchimo mukati meupenyu hwedu. Asi toda kukutendai kuti hamusati mapedza nesu. Shandai patiri, tidzokere mudanga renyu. Bvisai pfungwa yekuzviuraya, bvisai pfungwa yekuzviparadza, bvisai pfungwa yekuzviramwa, mubvise pfungwa yekurashika yanga yadyarwa nadhiabhurosi muruoko rwedu uye muupenyu hwedu. Toda kudzokera mukati meruoko rwenyu, mushande patiri kusvika taponeswa. Takafunga kuti taakusemesa, tikafunga kuti tarashika zvokuenda kure nemi, asi tinotenda nekuti matitevera uye mukatiwana. Chitiponesai, shandai patiri kusvikira taita kuda kwenyu. Musatitendera kuva nerugare, asi tipei pfungwa